muri yeZimbabwe uyai munzwe maresults aisanganikwa nawo kuGlenview akomana Glenview South uko ward 31 uko. Nyaya idzi ndakadzitaura kudhara, but kana munga makateerera news idzi kubva kudhara zvinhu izvi maakuzviziva because ndakatozvitaura, and a lot of people vakachuza kuda kuzviignore. ma MP vari kuzvita maopposition vakasara vacho vanenge vachifurirana nana Hwende nevamwe vachinzoni musiyanai nevanhu zvavari kutaura vanhu veZimbabwe even pasocial media vasiye vakadaro delay paground. ZANU-PF iri kuzongouya paground pacho nana Tungwarara vane mazimota kutanga kubhadhara vanhu vachitanga kutenderera vachita sei. But the funny thing ndechekuti vanhu veopposition hapana zvisvinu havasi kukwanisa kunyatsa kuengaja nevanhu varimo musociety. Muri yeZimbabwe ndatodzoka sekutaura kwandinogara ndakazviita panapa. Inini handina kana basa nazvo kuti vari kuzonzi vari kuda kuhwina maelection kana vada kuhwina chii. Kana uchiziva kuti uri panapa unodedzera kuti pasi neZANU-PF ngoma ndiyo. Tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane 2028 vari kutya kunopinda election. Reasons vanomaziva arikuti vachike kupinda election ya 2028 ndoza vari kuda kumhanyirira kuda kunoti 2030 now results atafana kusangana nawo panapa pari kunzi ZANU-PF candidate Tsitsi Taomera secured victory with 89 votes defeating the CCC candidate who received 57 votes. CCC uyo ndiye wekubuda achiita tuma campaign twake twechinherera tucampaign twekuti anongoisa photo raadvocate Nezo Chamisa achikuti inini ndisu tinozowirirana Chamisa because last time MP angariko kakapinda neticket rekuti Chamisa. Saka vanhu vakazongonzwa kuti Chamisa wachasiya CCC vakabva vangonotaiwa idanga rakavakwa naChamisa. Saka ringa rusari ngonzi CCC idanga rakavakwa naChamisa asi Chamisa wacho akabirwa danga iroro. I think you understand zvandirokedza kukudzai. Ndo zvinhu zviri kudyisa ma-MP izvozvo, and I know kuti havadi kudzinzwa nyaya idzodzo, but I don't care because a good journalist hafanirwe kufarirwa nema-politicians because ukaona vakufarira unenge uchiita zvavanoda. Isusu tine nguva yekuti hatina nguva yekuita zvavanenge vachida asi tinokwanisa kutaura zvinhu zvinenge zviripo paground. But haisiriwo problem stereki. Problem ingoripo ndeyekuti election iroro raitwa it's ZANU-PF versus ZANU-PF. Saka ZANU-PF inenge ichida kuwedzera kungozvibooster. We all know kuti ZANU-PF haifa yakahwina muparliament macho imomo muHarare, haifa yakahwina. Ende kana makatarisa nyaya idzi futi kubva kumashure, ma-MP akanyanya kufa ndeye-CCC, ma-MP akanyanya kurikolewa ndeye-CCC. Zvese zvozvimwe CCC vari kuda kutohwina parliament yacho vega vosara vane vanhu vavo. Ende maZimbabweans panapa vari kuidairira nyaya iyozvi isingatomboita akomana inini zvanguka. I don't know kuti chii chinenge chichimbonyatsoitika panapa. I don't know because iwo haungakwanisa kuti uri kuda kuenda kunoita election uri under Shabangu. It doesn't make sense. Vanenge vakuti vanhu vaShabangu itai zvamuri kuda because Chamisa haana kuendorsa that election. ZANU-PF ndobva yatora that advantage yekuti Chamisa haamo muchinhu ichi. Vakatiregedza tinyatsohwina, tinyatsouya nana Tungwarara, tinyatsopa vanhu mota. Mwari kuti to be honest, I doubt the opposition can even win a free and fair election in 2028 because their base is so dejected, demoralized because of the poor opposition leadership in disarray. The voter apathy we will see in urban areas in 2028 election. We will see the opposition's loss. Mashoko ari kubva kune mumwe munhu ari kutaura kuti inini ndakazvitarisa zvangu I don't think kuti opposition ichahwina. Inini zvandinongokwanisa kutaura ndezvekuti kana ari Chamisa anopa hwina zvakanakisisa kana achinge ada zvake kudzoka mune zvematongerwo enyika. Ndo zvandingangokwanisa hangu kutaura. Kana kuti opposition yacho kana akasada kudzoka mazviri pakada kuuya vamwe vanhu vakanyatsotaura nema-citizens vakanyatsogara pasi nemaZimbabweans zvinobudirira. Hakuna kana one chinotadza. But this time around, these people, I don't know, and they are celebrating. Ananiki mangwana vemaziguma vakawanda varakashi vese vari kucelebrate. So apa chakaitika pa election iri, guys, to be very honest with you, isusu tatisiri kutomboziva candidate
aida contesta patriple C. But ZANU-PF yakanyatso master game ikaona kuti tichida kuita election tinoda kuti tibhadhare vapana vaya marakashi vanopuwa ma $10 vakati gare tavapa mari yavo tovatengera data vogara vachiita basa. Ikaona kuti paground pacho regedzai tinopa vamwe vanhu mari vapinde vanotenderera. But weopposition uyu haana kana chaakamboita. Honestly speaking, ndakatombotaura nyaya yacho ndakati kana pane munhu ari kuita zvacho ari kucontesta chiunza face yako tione kuti bo here are you for the people. Uya kuno kuti taurira netinzwe nyaya dzacho tione kuti tikwanisa kutaura nevanhu kuti kune election ichazoitwa kuGlenview. Hama neshamwari dziri ikoko mukawanawo nguva endai munoita se munosimbisawo mumwe wenyu mumuvhotere. But hamene kuti vaizvibudisira kupi. ZANU-PF inoto advertise chiro pa ZBC. But these people were opposition, they decided to ignore everyone. They decided to ignore Kulient TV. They decided to ignore vese vamwevo vanenge varipo pa YouTube panapa vanenge vachimira nevanhu vachimira nemaZimbabweans. Chiona ikwa zvasvika takambozvitaura haisi nyaya yekuti opposition yaweak. Opposition haimbofeketa weak muZimbabwe nekuti chinonzi opposition haisi political party but ma-ideas evanhu vasingachade utongi hweudzvanyiriri hweZANU-PF ndiyo inonzi opposition chaiyo iyoyo. Ndosaka muchiona kuti opposition inozongotorawo advantage yesituation yekuti vanhu havachada chinhu chinonzi ZANU-PF. Saka painotora that advantage inobva yangotanga kuwana support nekuti zvakafanana nesu iko zvinezvi tikangonzwa kuti pasi neZANU-PF chese chiringonzi pasi neZANU-PF takutosapota. Ndosaka makaona kuti iko zvinezvi pakangoya Mudharageza nerimwe timu vakangotaura kuti tiri kuti pasi neZANU-PF vanhu vese vakatanga kumhanya vachiteera ikoko because chiri kudiwa nevanhu munyika ichange. Vanhu vari kuda shanduko havana basa nekuti vanhu kana kuti chichi ndo zvinhu zviripo paZimbabwe iko zvinezvi. Saka zviri kutaurwa nevarakashi neZANU-PF kuti hey opposition yaparara 2028 ZANU-PF inopinda ZANU-PF inoita sei haina kwainopinda. ZANU-PF haifika yakahwina election kubva pakatanga vaelection ZANU-PF haisati yakambohwina election but ine zvainotonga ichitoitawo zvayo. Ndosaka muchiona kuti kana muchifunga kuti ZANU-PF haichinohwina why ichizoenda ichinokampeina inotenderera ichidira mazipetro ichiita sei ichitengera vanhu zvinhu ichipromisa vanhu mazimari uye munovhota ichimanikidza mwana wese enda unovhota wakadiwo wakaita sei munhu wese enda munotarisa mazita enyu munhingiriri nemuvhote. Zvese izvozvo zvinenge zvichiitwa vanomeka sure ende vanenge vakatonyora namabhuku mazita mabhuku ningi naningi guys hande tinosapotana. But opposition it's a different story now. Havachadi kuengage nevanhu these people. Ndosaka paronzi ma-MP ese akasara achizvita veopposition vari kutanga vari kushandiswa neZANU-PF because for now havasi kukwanisa kudzoka vachitaura nevanhu. Ndosaka muri kuona kuti vese vaya vari kubvuma kunotora mastands mabribes because they know kuti as long as tikangodzoka muballot ndo pakaperera sarungano and those people vari kusupporta the idea ye2030 because they know kuti tikakusupporta idea ye2030 chete zvinhu zvedu zvatonaka takutombopuhwa zvimwe zvimakore zvakuwedzerwa kuti tirambe tiri pabasa because we all know kuti chiMP ichi vanochipinda nenyaya yenzara nenhamo hapana yakanyanya stereke inenge ichingoitika. Muri yeZimbabwe ndisingarepedze nguva yenyu kana uchingori muSouth Africa uchida kuregistrwa company yako nekuvhurwa FNB business account bata veeducation research ana Mukoma Owen kana uchida kuzoadvertiserwa business racho wobva wabata inini. Kulend waswera sei ikoko. Ndinoda kutaurira kune vanhu vese ma-truck drivers ari kuchema nenhau yeuro ruri kuitwa parodhi pamabhodha and the like. Chinhu chandinonyanya kukumbirisa ndechekuti zvinhu zvamuri kutakura zvamunenze kunge muchitonyora izvi hapana chenyu chinei chiripo. Imi renyu ibasa chenyu kudhiraivha. Gudzu dzamune makatakura hadzisi dzenyu dzokuti ungatoti arega ndiburitse mari ndibhadhare because ndiri kuda kuenda. Hongu ibasa but chiona kuti basa racho pei yako unozosara woitambira iwe watopedza ye last month kudhara nenhau yekungotonyora uchingotonyora. Saka hazvina zvazvinobatsira kuenda kubasa kwacho uchishandira kutonyora chete nekuti uri kuda kumhanya kuenda kumba kana kuti uri kumhanyira kuita sei I don't know but zvimwe zvinhu ibvai marega mukatongonzi pari kudaiwo 40 days dzacho kana 50 days dzacho idzodzo dzama muchitaura ma$50 nema$40 ibvai matorega kutongofonera back to the company kuti no ndo nyaya iri pano pabhodha zvanzi mota yarema kana kuti pane zviri kunzi zvaitika patraki zvakamira so ndoita sei.
ivavo vanhu ivavo vochidhila nevanhu vavo, nekuti mukasadaro imimi ndimune muchitopembedza uori hwacho ihwohwo. Ibvai matoregera kana kutosiya mota yacho parodhi kutoti inini ndaakusiya mota. Kana zviri zvechibage zvacho vari vezimura vacho vari kunetsa, kana ivo vacho vamuri kutaura ndevechiva vezaki ivavo, ibvai matongovasiyira rori racho kutongofona kukambani kuti izvezvi ndine vanhu vari pano vezaki, mototora nemapictures nechichi kana kurekodha vanhu vacho vachitaura, then motofona back to the company kuti no, ndo nyaya yatasangana nayo, saka toita sei, inini ndaakusiya mota parodhi. And pakaita matraki 3, 4, 5 anoita maqueue vachiramba kubhadhara kusvika varidzi vemakambani vacho vabhadhara, otherwise zvichabatsira. Nokuti ndimi muri kushanda muchisweta kuswetera for no reason, kukurudzira huori hwacho. Saka siyanai, musatotonyore, ibvai matoramba. Zvakangofanana nekusaenda kubasa izvi, nokuti mari yese inoperera murodhi. Kuchema-chema kwamatoita uku kutochema kwokutoratidza kuti zvinhu zvinezvi zvakaoma ende hamuna chamuri kushandira. Rinongori zita rekunzi ye-truck driver, mari yese ichiperera parodhi. What the point yekuenda kubasa kwacho? Siyai kuenda kumabasa kwacho, siyai kudhiraivha kwacho, siyai kutonyora kwacho. Mborambai mofonera varidzi vemakambani kuti ndo zvatiri kusangana nazvo. Vogara vatongokupai, kana vachikupai mari tomutaura kutoti nditofamba rwendo rwuzviri nani kubva from here to Zimbabwe kana to DRC, I need 1,000 yekutonyora murodhi. Besides that, mota ndaakusiya. Ndo zvacho zvavanenge vachitoda. Ende zvinhu zvenyu ngazvive zvine proof yekuti paise pamunenge muchiita zvinhu izvi munofanira kumbotorawo tumavhidhiyo muchirekodhawo pane pachitaura vanhu ivo vachiti tiri kuda zvakati, kuitira kuti mukanozvisvitsa kuvarungu venyu zvinonzwisisika, nyaya iyoyo yochiongororwa, because otherwise muri kungoita zvinhu zvamusiri, varidzi vekambani vacho vasiri kuziva kuti zviri kufamba sei. Saka itai muchitoziva kutoti zvinhu zvamunofanira kuita ngazvive zvine proof, mopa kuvarungu venyu vacho ivavo zvofamba zvakadaro. I think kana vachinzwawo vanzwawo, ndo mafungiro angu, ndo maonero angu andingatoite kutoti pamwe nyika yedu tingatopedze huorihwo.